Takagara tishupane mukadzi. Ndakamboenda nemukadzi ndakanomusiya kumba kwake. Inyazi kuti akusiko kuti mukadzi uyu NaAmai chete vakatipomera. Havana kutipomera kuna NaAmai chete. Vakanga vatonge chifuva. Ini ndiri kutorwa mukadzi. Ini handikwanisi kutsura mukadzi, ndingatotsura mwana wenyu. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV no the best entertainment reti kubva kumarutivi. Mana ese muZimbabwe Bahasha TV. Nyaya sezvadziri. Napedza shumba. Achikuroje anodiwa mundarira mambo makope nemhosva yekuita rudo NaAmai zvinova zvinhu zvisingabvumirwe patsika dzedu dzechivanhu. Achiboti unobvumira nazvo zvekurenga basa munhu ungantiketi tisati aenda kumberi rudo rwuzvarwa rudo tuzisa rudo rwokuda munhu rudo rwebonde rudo tikukumbira mutipasaniro tigonofamba. Mupurisa anosunga taura tinzwe mhosva yawakanopomera Achiboti. Nazirulaya tisuza ndiye. Kazekutosa mbona ndafuna kuti ivi. Ndiverengerewa apa. Kazotuma saboni. Pasaboni iri pane tsamba yakabatanidzwa naro. Tsamba iri kutiyo kuna mambo makope. Pamusoro imambo makope ndini sabhuku Chikwaka nedare romusha wangu. Pane nyaya yakaitika mukati memusha wangu. Nyaya yeChipini. Chipini ichi chakaitika pakati pemwana NaAmai. Akatora amai. Proud izwi rakareruka rakashandiswa pena. Nokuti akatora amai ngaika izwi rakareruka. Chipini ichi chiri pakati paAchiboti naTarisai. Arikuita akafa. Asi Tarisai munemo akafa anove ndiyo amai. Akafa izi Tarisai. Oh. Tarisai munemo. Zvoreva kuti pamusoro penyaya takatarisana nayo mbone chapupu tinourombo kuti tikutaura nemunhu akatisiya pamusoro pedare ramambo makope changamire. Tine urombo kuti mwana watichataura pano ticharamba tichingotaura nezvake. Mwana akaparara mwana wenyu mudunhu muno makope asi ari mudare muno ticharamba tichingomutaura nekuti pamusoro pezvinhu zvatakatarisana nazvo nechinhanga. Sabuku avana kukwanisa kuuya vakati umbo ndowakanyora pa. Ndo zvandaida kuti nditaure kuti umbo munenge mati pane bepa rakanyorwa ipapo isi hatigoni kuipupura kana kutaura nokuti nyaya takatarisana nayo ine umbo une bepa ranyorwa naSabhura tichakukumbira kuti shumba mutiverengere. Zvazvinoita Sabhuku anogona kutsanangura kuti umbo huripo. Asi kana tichibata nhau yakaita sei tinofanira kuibata takachenjera kuti kana ikange yadzoka pachiri tizokwanisa kuwana kuzvidzivirira kwakakwanira. Panapa hatisi
kuudzwa kuti Chipini ichi chakaitika rini, asi tiri kupiwa date yemusi wakanyorwa tsamba yemusi wa 10 September 2023. Imi muri kuti amai ava vakaparara pamazuva ekuvhota kumashure uko kunana 23 August. Saka kuti tizoziva kuti Chipini ichi chakaitika before August kana kuti munana July kana kuti kunanani hatichaziziva. Uye dai takachizviziva taifanirwa zvakare kuti tizonzvera kutsvaga chikonzero nei zvazouya kuzobuda nhasi papera mwedzi yesei zvakavigwa. Tinenge taura kutarisa mese imomo ndokunge tiri vaenzanisi venyaya vakakwanira. Saka kana sabhuku asipo anogona kutiudza zvinogona kuratidza kuti mukati mazvene mane jishe zvishomanani. Asi zvisinei, sekuneva kwamuri kuita imi munogara ikoko, ndimi muri kunyatsoziva chaizvezvo. Mupurisa anogara ikoko, mutongi ari kubva ikoko. Saka mese imi muri vaviri ndimi muchatibatsira mudare rino kusanganisirana Archibald kutsanangura kuti Chipini ichi chakaitika sei mudunhu mumu ramambo Makope. Ipapo ndingangotimira ndichiti mabvisi aripo. Ini ndingangotaura ndichiwedzera zvekutaura nomupurisa nechinanga. Ndingangotaurawo mudare rino kuti iyi nyaya ine zvapupu zvirimwe zvandiri kuona meso akafanana kana ndichiti meso mukadzi womufi murume womufi wacho ari muno mukati medare rino. Saka ndiwo hama yepedyo. Ini nyaya hangu musoro nyaya kana kwayakatangira kana kwayakabva ndakazongoona ndakunzwa nzvo zvaitika asi mumatare nyaya iyi sezvo ndichibva hangu ikoko handina kumboona itori vhireji rangu. Asi mupurisa akazondiudzawo ndikazoudzwawo mamashoko mukufamba nomukati umu umbowo tingaudzosere mudare rino nekuti muridzi wemurume nevehukama mwe ndikuwaona muno. Zvakanaka, tingagone kupedza nguva. Archibald wati wabvunzwa kuti nhau unoiziva here wati kwete. Ndirozvo. Wanga wapiswa mhiko mudare. Kwete. Mupei. Archibald tinokumbira usumudze ruoko rwako uchipika pamberi pedare rino kuti ndichange ndichaura zvose zvechokwadi pasina kunyeba padare ramambo Makope ratakatarisana naro. Ndichange ndichitaura chokwadi mukati medare rino pane zvose zvichataurika muno. Unoti ini Archibald. Ini Archibald Chiremba. Ndichange ndichitaura chokwadi pane nyaya irimo muno iri kuda kutongwa mukati menasuwa. Chipinda mudare. Dare rakudzwa kati. Archibald wanziwe wakadanana naamai. Taura chinzwe chikonzero nei nokuti sabhuku vanyora tsamba ishe ine mudhindo uri panapa uyu kusanangura kuti yabva kuna sabhuku tsvaka nevanhu vakanga varipo pakaitika nhau iyi kana kuti pakanyorwa tsamba iyi nasabhuku vane runyoro rwavo ruri panapa masignatures avo. Panapa ndine vanhu vanoita pochipiri tatu china shanu tanhatu chinomwe rusere pfumba gumi. Ndine vanhu 10 vari kutaura kuti ichokwadi zvanyorwa pamusoro dzizvozvo. Kana uchinyatsosanangura zvinokwanisa kugutsa dare kuti ava 10 ava ndio vavengi vako chaivo vasingade kukuonewo uchirarama vanoda chete kukuona uchinyepera. Taura tii. Zvino pabepa rakanyorwa irori kuti bepa rakanyorwa richipomera iri handiziva kuti pavanhu vakasaina ipapo mungavatorawo mazita avo. Zvazvinoita pamasignatures, signature mumwe munhu anogona kungoisa X. Saka handigoni kuzotaura kuti signature X iri kureva kuti anonzi Zex. Handiti. Saka masignatures chete akaiswa panapa. Asi kana iwe wati zvochokwadi haunai kumboita chimina ichi chiri kutsanangurwa panapa. Ndanzwa vanhu vachitsanangura kuti kune zvapupu zvauya muno
chinganeta kumhanyira here kana tosumudza vanhu vacho right vapupu zvauya kuzonzwa nhau iyi yaachibroad yokurara kwake naamai vake sumukai chose vanzi murimo muno sumukai muri vangani ndaona vasimuka 1 ndiyo varimbo witness yenhau yatoda kukurukura pano nhasi murimboga here asi munoziva nhau iyi ndiwe murume unokwanisa here kuti utibatsire panhau iyi iwe unonzani zita ndiwe murume wachati ndiwe mukadzi wako ane makore mangani ane 45 okay taura yeye right ndini chete muripo pane zvino pane vanokwanisa tiri kuda mawitness vanhu vazhinji varimo kana varimo varikuregerei kusumuka hati tiri kuda witness saka vavingei right garai henyu pasi nokuti uyu ndiye muridzi womurumero omukadzi saka nedzimwe nzira kana zvichitariswa hazvigone kuti arambe kuti mudzimai wangu haana kuitwa uyanga uyu handiti asi toda kuti tizowana mumwe zvakare ari parutivi imimi mambouyai mayatsobuda mudzimba dzenyu muchiti tiri kuenda kunopupura mauya kuzopupurei kupupura kunotoakupupura kuti zvichokwadi achibrodhi akazviita aiwa achibrodhi haana kuita zvese izvozvo muchapupu regai tienderere mberi nenhau yedu tiipamise zvakanaka ndaandichida kuziva kuti pane vanhu vanzi mawitness akazara munhu pane anokwanisa here kupupura nhau iyi nokuti isi hatigone kubvunza muparo wemhosva kuti iwe wakaipara sei iye achiiramba saka isi tiri kuda vanogona kuwitnessa kupa uchapupu hwakakodzera teereresai munzwe munhu watiri kutaura nezvake haasi sipo ende haasi kuzodzoka kuti azouya kuzopa uchapupu naika handizivi sabhuku ndiri kunzwa kuti sabhuku ndiye baba weuyu ari kupomerwa mhosva ichokwadi ndiye akanyora tsamba saka isu hatizivi ukama hwavo vari vaviri baba nemwana asi chatiri kuda inyaya zvokuti ndiri kutoshama kuti ko sabhuku sei vasina kuuya nhau iyi haisi nhau diki kai tikanga takaitarisa inhau hombe nokuti ine chipini mukati inokanganisa magariro echivanhu saka toda kuti tizive kuti tinoenda sei mberi kana kubvunza kwandichada kuita iye murume wacho ndinomubvunza mubvunzo wokutanga wandoda kuti ndomubvunze kana zvichiita ngawe yaagara ndoda kumubvunza mubvunzo iwoyo kana akandipindura mubvunzo iyoyo then tine witness iri credible munozanini ndoda kuti musimudze ruoko rwenyu rwerudyi mudenga mutaura kuti ini Kedros Chikwaka daidzirai muchiti ini Kedros Chikwaka ndichavimbisa dare ramambo Makope kuti ndichataura chokwadi ndichavimbisa dare ramambo Makope kuti ndichataura chokwadi chokwadi choga panyaya iri kutaurwa muno mudare pasina nhema chokwadi choga taurwa muno pasina nhema Mwari vandibatsire Mwari vandiyambura mhosva iri kupomerwa Archibald iyi munoiziva munoiziva pakuita sei kuziva kwangu pamusoro pamusoro yakakumana pamusoro yemamba pamusoro yamai muziro wandiri kuita nyaya iyi baba vaArchibald ndivo vakandiudza kuti munin'ina tsura mukadzi wako ari kudanana nemwana wangu mapedza imi manga muchizviziva here kuti mukadzi wenyu ari kudanana nemunin'ina wenyu
mwana une mwana wetu ndaizviziva nokuudzwa inanda kumubata amuna kumubata maizviziva nokuudzwa maudzwa nababa venyu chete rababa ake avasirewo chete mumwe akakuudza indiani uyo mukomana agara pefu simukatoni simuka ndiwo wakaudza murume uyu kuti mukadzi wake ari kudanana nemwana padare takagara indura mubvunzo wangu ndiwo wakamuudza here kuti mukadzi wake ari kudanana nemwana garai pasi mumwe ndiani ndiye chete aramba kuvaregeri kuuya panhau yakaipa kudai ino zvaitika ndondarara kuva kunyaradzo saka pandafonerwa nababa wavo mukomana uyu ndichikuya kuno ndine samono rangu randakatomupa risiriri inini ndaudzwa nababa uyu kuti ndotsura mukadzi ndakavata mukoma imimi ndimungatotsura mwana nokuti ini ndiri kutorwa mukadzi ini handikwanisi kutsura mukadzi ndingatotsura mwana wenyu ari segore rinori ungabatawo ne4 years vandiudza ini ndikabva tagara takadaro mukomana uyu ndowirirana naye ndowirirana naye mwana uyu mukadzi wangu nemukadzi wake itsika nditsika ngairitsika nditsikewo saka handina kukwanisa kumubata mukomana uyu takagara tichishupana nemukadzi ndakamboenda nemukadzi ndakanombomusiya kumba kwake uyu nokunzwa zvandaita sei zvandainzwa izvi asi kumubata handina mukadzi wangu afa ana atezvara vangu ndowavo ndikagara navo ndoatezvara vangu ava nyayamupurisai vavo ndohanzvadzi mukadzi wangu vacho vavo nyaya yakata kunonetsanetsa parufu nepanyaradzo saka mukomana ndanetserana mukoma baba wavavo kuti mukoma ngavauye vataure kuti zvavaindiudza zviye vakazviwana kupi takanounganidzana musha wese tichingobva paguva taunganidzana paye ndo pakatanga kutaurwa kunzi dai kopa ndikakubata pakati paye kopa ndikakubata vari vanhu vakasiyana siyana iye ndo paangada kutaura paye kuti akakuti naye mukoma kopa pamaibika sadza kubereroko amai mukadzi wangu aibika kubereroko makomba kopa ndikaona vakaisa gumbo apa vachiisai muchivazora cutex zvanga zvikamira sei mwana akazonita zvinokumbira uregerero uyu takati rwei zvikanzi ri kundaidanana naamai akati ndizvoirei right akumbira uregerero musati inyaya kai haibvumo zvekutamba akumbira uregerero akanzi naye baba saka uri kuita sei zvikanzi ndinobhadhara zvikanzi unobhadharei zvikanzi ndobhadhara mbudzi nhatu zvakanzi midziyo isati yasungwa mangwana ubva uya nembudzi dzacho dzokuratidza kuti watenda kuti handirambe zvangu izoba kuzoti izotaurwa pamberi asi nauyi ndeyekuti uyu murume uyu azochiika hanzvadzi yangu panzvimbo ndiye angashiona nezvokuita kugara kwehanzvadzi yangu ikoko uyu mukwasha uyu akasungiruka chinhambo kudai amai vake ndiye angagara naamai vake chiteerera munzwe tati isi mukatipa umbo ihwo zvakakwana nokuti akakupindirai kuti ndaivachengeta saamai vangu munoti kudii ndosaka tati isu ngatimirirei dare rikwane toona kuti anganzvenga sei hadizive kubvira gore rataurwa kusvika patinazvo wakamboinzwa here munzeve dzako Akainzwa chishambadza wakainzwa kuchishambadza nababa wako chii idano riitira wakatora kuna baba wako kukubereka kuti baba pamutungisa handina dano randakatora nokuti kwavakanga vandibvira vachindipomera muzveko
Saka waiona kuti nyaya iyi wairi kuenda kwakanaka here kana kuti kwakaita? Asi kuziva kwangu inini inyaya dzekuti akusiko kuti mukadzi uyu naamai chete vakandipomera, havana kundipomera kuna amai chete, vakanga vatora vechifuwa kupomerwa. Vari ivo vachitaura nyaya iyoyo, vachibudisa nyaya iyoyo, ndo vaishambadza muvanhu. Ndibaba wako vaishambadzana? Ndibaba vangu. Una sekuru wako ka? Kana baba ugota sekuru? Vabereka baba wako. Ndizwai vakashaya. Hapana munyino wako. Varimo. Kotete vako. Wakati ikwedza ukuenda kuna netika kusoti kuperekeswa nhau yekurara namai vako. Ukuiona chakadai kudai? nakureruka asi wakati kuenda kuna netika nezvekuenda baba wangu. Ini kundienzanisa namai vangu. Hazvina kukurwadza here? Hongu zvakandirwadza asi nenyaya yekuti kwavakanga vabvira vachindipomera ndaingosiyana nazvo nditi hazvida zvekutaura. Ndovakandipomera kune vakadzi vakawanda. Hongu vakakupomera chokwadi, vakakupomera. Ndizira mangwana vakanzi imbwa inobai, mangwana vakanzi imbwa inobai, imbwa iyo inenge ichivirira chii? Mangwana zvakanzi imbwa yako inoba, mwoyo utaura imbwa yenyu iri kubai, mumwoyo wa imbwa yenyu iri kubai, mumwoyo wa imbwa yenyu iri kubai, vokwana vatatu. Imbwa yako inenge ichimirirei? Saka waimirira kuti kufa. Inini ndainge ndine tarisiro yekuti kana ivo baba vangu vachitaura zvavari kutaura zvino kwazvo, sababa vangu inini vane right yekundishedza, vondibvunza kana kunditsiura semwana wavo. Saka wakana kuti nyaya uiziva pamusoro chakambere mambo vasati vatare iwewe chirenje ukambogadzwa rimwe dare remumusha rinongana nenyaya ana aguchu aripo? Nyaya yakagarwa ina kugarwa iri yenyaya iyi ndiwo dare rakagarwa. Musi wokufa wokuvigwa kwaamai takakokorodzwa machirenje zvakanzi da kuti tizive kuti baba vangu ava nababa vangu inini sei vari kumboswera vachitukana, nokuti baba vangu waenda kusirirwa isireri mudare nyaya ndati mucha makambogara rimwe dare richisanganisa iwewe nekutaurwa kwenyaya iyi. Hongu hauna kuita nyaya, handitika iyi nyaya hauna kuita, asi makambogara rimwe dare richisanganisira nyaya ichingotaurwa kunzi ndizvo zvawakaita. isiri yakataurwa manje pamusoro zvazvinoreva ndezvekuti nyaya iripo ndeyekuti kana panapa isusu tikataura chinhu, muona ndine gurukota randinaro panapa, titaura chinhu makateerera so muri kunzwa zvatiri kutaura pano, pakazova nevatsigiri pamusoro penyaya yatiri kutaura, zvinoreva kuti vanhu vari kutsigira chii nyaya yataurwa iyi. Pane masignatures ari papa ivavo vanhu ivavo, kana kuri kuti changamire sekutaurwa mochitwa negurukota, vanhu ivo vaya vachasungirwa vanopiwa vanonzi masapini summons ekuuya muno kuzova neumbo chavakasainira nyaya iyoyo ipi yavachakaziva kuti aisaina nyaya ipi, bozi masignature wakasaina panyaya ine umbo hwakataurwa. Muno mundoma wachazopupira kuti isusu taisaina chii, ende vaitosaina izvo because pane tsamba kana ichava zvasabhuka, ende munoona kuti nyaya iri kutsvikisei kuti uyu ndio dangwe rasabuka, asi sabhuku wakasaina tsamba iyi kupupurira mwana wavo. Munyazozva zvichiitika uye asi mwana baba mingatavabanguru ndio dangwe remwana wavo iye mukomana. Saka isisu kana tapiona nyaya iyoyoka hatina chatota anotanga tisipo, asi zvega zvichaita nokuti vanhu ava vakatsigira ava vaitsigira zveni kuya kuzopa umbo kuna changamire vavo. Tsamba ndeyachangamire kaisi yedu kuti mambo nyaya yataisa ikoko ine umbo unoti unonyange vasipo, asi zvitsigiro zvavo zviripo. Uyezve tinoda kuzobvunza zvakare kuti nhasi uno nhau iyi iri kunzi yaane nguva yakareba kusvikira munhu azonzi afa,
yakuuya mudarira mambo asini ndechiri kumbotaura ndichaura nai toda kuzobvunza yesabu baba kuti naini saka kuti izouya nhasi munhasi komakore ese vainyararirei nyaya inhau dzatinoda kuti kuitira mangwana kana munhu akutaura akuti tinogona kuitaura nhasi kuti aiwewe tiri kuona kuti vanhu vari kuitinesa kuti iwewe ndo mhosva yaukapara ndo mhosva yako asi mangwana tinogona kubvunza kuti kweiwe sabhuku wakanga uri ku isati gona anyora tsamba unhu auya kuzoitinesa ndozvakaita nokuti mungona umambo usabhuku wasabhuku chikwaka wainawo wakaupiwa nababa wavo ndiko wakatopa mwanga ari mwana waSamson akapiwa usabhuku naamusi wakanga wari sabhuku asi ndizvo zvakaitika mukomana mine zvamakamboita zviti umambo waida asi wanga wakadai saka uyo mukomana uyu ava ndibaba mukadzi wababa ndo akatora mukadzi wababa munini but yaingoti netso imba iyi yamuri kuona iyoyi yandiri kutaura ini sina hwangumbo hwakakwana vanhu vaita kunonzi kurambana izvezvi kwazofira mukadzi yemuroora wangu iyu akatofira asipamba usikaitira saka ndakutonzwawo nyaya mai manje kuti pane zvaiita sei nongosingazvizivi kuti vanhu vakunesa iwe waimbobuda here uchienda kunana mberi wako nanamai vako mberi rokuda kaenda andati waimbobudawo here uchizosangana nanamai vako muri kunziko uchiita mabhizinesi takabva pambatese nemudzimai wangu nezvanai vavo mubvunzo wangu uri kuti pane nguva here yaukati iwewe amai vako mabuda kunze kumusha kuendawo kunze uko kana kuti kubheriwo uchiita bhizinesi hungu kana kwete endai nemwana panze mavo amai vako amai nini vako ukadzoka nini ari munhu ndingamsimukawo ndikubvunza mubvunzo mwenyu machikwakazvakare ndiwe madzimai aadhiyo maimbofamba kuchibuda kunze kunotumisa inini ndaiwirirana naamai ava isu takabuda tiri kuenda kubheri rokona amweni vamwe ava vachiri kubasa pavakazouya ndo pavakazoteera kupi ende inini naamai hataimbosiyana ndiye munhu wandaiwirirana naye zvisingaiti saka pakuwirirana maimboshandisa havana bvira vaita zvokupedza nzara kana ikoko kubheri roko kwachoka taitobika sadza tiri pamwe chete tiri tu taitobika sadza tichitotengesa tiri vangani tiri tu ava vaita zvemusika wava baba vangu vakandibereka vangu vari panext hanzvadzi yangu ndoyega saka tigave pataibikira chi pataibikira sadza kubheri roko kwacho zvakanaka nhau iyi kutanga here kuitika mukati memhuri nekwachirenji kureva kwazvakamboitika here kumashure ndisingazivi nandakukurira nyaya izibvunzwa namama asekuru achikwaka vafa baba womunhu handiti ageza vakapiwa mukadzi waamai ndo zviri kubvunzwa namambo iwowo zvizivo here zvatebhete vakanga vachigara naageza aiwa inzwa iwewe atebhete vaiva chii kuna ageza
anga ari mukadzi wani kwaakabva ndo zvaufanira kupinwa namambo. Mambo ndo zvauri kubvunza kutanga here nokuti Chipini chocho chakabhadharwa nomudare chine mabhuku ndosaka ukona ndi kuchishambadza kuchitaura ende pane mumwe atombochitaura izvo hazviwanzika chini chakataurwa chatopera. Nyaya iyoyo vari kutsvaga kuti pane zvakamboitika here iwe nguva ungoti kuna mambo hongu bhozi iyo haisi yako handiti mfakozi zvakanaka zvakanaka mawiri tanzwa kuti baba vako vari kuuya vari kuuya here hanzi ndakatorara ndikudzimbwa nemusana aiva ishuwa vari kuva saka takuiposipona nao tiri kuda vese vapfakadzi vakakwana nokuti haisi nhau doko. Nhau iri yakafanana neiyi zvimina kana kuti zvipinga zvazvinoita kana pasi pakuranga kana kuti denga rakuranga arirange munhu muchete ani munopanzwa. Kana iri inoshangure inoshaya mvura yese nemhosva yekuti munhu wari ndiye akonzera. Saka imimi masabhuru nemi vese mahouseholds kana pane uyanga unenge uri kuitika uchichora murawo wekugara mumatunhu yatinenge takapiwa naMwari tinorangiwa tese. Saka kuzvinyarara kurega kutaura kuti ndikataura ndinozonzi kana kuti nhau yaivava ngaipere yakadaro. Inini chauya tasvika munzeve ndinoendawo kunobvunzawo kumatare emhepo kukurukura kwatiri kuita uku hazvireve kuti nhau ichaperera ipapo nokuti mhepo haigone kuuya kuzopinda muno yotanga kutivhunza tese asi ndinokurukura nemhepo. Kana uri kutaura chokwadi kuti haurizive nhau iyi kune kumberi kwatichaenda kuchaenda kunobuda chokwadi ndiko kwaunokwanisa kuchinza. Asi kana community yaita public arrest zvinotariswa kuona kuti vanhu vari mucommunity vesava kukuvenga here iwe nokuti unoona mutaundi umwe uchifamba dzimwe nguva vanonzi mbavha iyo vanobva mhanya vobva bata vanenge vachichida kuti dzirege kuwanda mbavha. Saka iwewe mumusha maugere masabhuku maviri vari vachengetedzi vangu ungashinda kuramba kana uendao kuna vaprofita kuti madhokoto akuti ndinomwena kunoshingirira kuramba vachiti nyaya inobuda. Kana uenda kun'anga yokutisa kamudzaka iwe enda noshingirira kuramba nyaya inobuda. Kuno kwangu ndinokuchingurai ndichiti hazvifambi nokuti ndakatumwa kuzoti nditsvage chokwadi mukati medzinza revatema. Saka mwaka ndewako kuti utaure chokwadi chaunoziva uye achitaurawo chokwadi chaanoziva asi mhepo ichataura kumapedzisera. Wanzo mwanangu wati bro, kana uri innocent you're innocent, kana uri guilty you'll be found guilty. Nokuti ichokwadi zvinorema kuti mazwi yatauro yakarema kudaro kuti mimi mari muri kurara nemwana wenyu pamwe zvinokwanisa zvitova pahati ataki asi kuti muri kutaura pakuti hapana vachipo pamwe zvakavaremera kuti vakomana.
Saka zviripo pakuti zviburitso pachena titsvage chokwadi. Judas Iscariot pakaita basa rake rekutengesa Jesu ega akanyangadika akaenda kunozvipedzisa. Saka iwewe wozouya next date of court 15 October 15 October 2023 wouya nevafakadzi vako, then wewe Chirenje unouya nevafakadzi vako sekuya kwawanga waita nevabereki vako vauye vazotaura kana pane humbo unenge uripo physical iko kuna na bhero vaona cutex ichiiswa ngavauye Noya naye ka testify aramba ka testify. Sumunga yenyu next case